Lawrence Nyachuru naGivemore Muringisi, iri nyaya yestendi, stendi iri mumusha mavo, inove uyu semwana anoti yakanga ichirimwa nababa wake. Avawo vanoti aiwa, istendi yakapuwa amai vangu yavakanga vachigara. So takaitaura nyaya iyi, tobva taona kuti aiwa, patasvika apa, nekuti dare redu rino haridi kuti tipesanise vanhu paukama, nokuti tinenge tichiti vanhu vawirirane paukama, muzukuru naasekuru, hatiti murubata? Saka stendi iyi muzukuru, asi kuzouya wauya kuno inyaya inenge yakambopindawo mumatare emumamisha imomo, vachiedza kuyananisa pakati pavo kusvika vazopotera kuuya kuno. Zvino isu takazoti pakati pavo muridzi womusha ndiMuringisi. Muringisi aripo, vana vake vesa. Saka ndakamupa nguva yokuti mbozodzoka nhasi, motitaurirawo zvaungafunge pakati pevanhu vako vari vaviri ava, muzukuru wako nemwana wako, ndivo vatingataure ungati, nokuti tinoda zvinoda dare remusha wenyu, zvamafunga kuti zvingagadzirise mune zvakanaka, zvisingazoita kuti vanhu mangwana tirambe chatisingade mataka. Tiunzwana mataka akaipa mumamisha. Hatidi kugara kwokuti vanhu vanogara vakaita mataka nenyaya yenzvimbo dzakati dzokugara, hatidi. Saka muchiona kuti tinenge tichida kuti musha upindire mukati, tinzwe semarongero avo, nokuti chinhu chiri mumusha. Ivo sababa aMuringisi takavapa simba rese, chiendai munogara pasi nemhuri yedu, mozodzoka tonzwa zvinobuda mamuri. AMuringisi, nokunga ndopatakasiyira. Ndimi baba, makaona masiyiwa izvozvi, makatarisa vakaenda kare, munoti vakomana, ndo zvandakasiyirwa here izvi? Ndizvozvo chaizvo, ndizvozvo munototakura, nokuti kana uriwo wasara wababa ndiwe, vakaenda vese vari kutotarisa iwe kuti ndiye aripo uyo ari kudingina kuparara kwemusha ndiwe, kufamba mberi kwemusha ndiwe, mhuri yose iri kumashure inototarisa pamuri, ndiwe baba, hatiti mao? Saka maona ndakavapa simba, ndikati ayo, chiendai munogara pasi nemhuri yenyu, mouya motiudza mafungiro nezvamaronga kuti zvingave zvingatorwe, daro ringatorwe pamhuri yenyu. Saka taakupa nguva kwamuri amu. Pamusoro eho, pamusoro evadare nehama dzekumunhu, inini ndini head pamusha, ndiri mukuru. Nyaya iyi ndakaiedza kuona kuti ndingaicheneserwe sei nyaya, nokuti zvinhu zvacho nanguva anonge achidhonzera kwake uye achidhonzera kwake. Zvandinoziva inini ndezvekuti ezvo kuuya kwamuri dare, ndimi munoziva kuti dzinotongwa sei. Saka ndakauya kwamuri, nazvino ndichiri nemi. Ndakaedza kukurukura, zvakanzi aiwa, ndidzorere kudare, ndorinokugadzirisira nyaya iyi. Hatiti munoona, makaona zvinhu zvatinoita ndezvekudai. Kazhinji nyaya kana dzichinetsa kudai, tinenge tichida kuti tizive isusu, nokuti musha ndewenyuka, imi pavaridzi vavo ndii munoziva kuti regai tipfekenyedze takadai, hatiti maona? Pane kuti mumwe munhu azoshaya, hatiti? Zvinogona kuku nokuti zvinoitika ndezvekuti nhamo dzakauya munobatirana, hatiti? Imhuri yenyu mese. Ndodaira makane mashoko amakamboda kuedza kutsvanzadzira makubuda, ndakati aiwa, endai munogara pasi. Makanga mwoyo wenyu wakanga waona kuti inini chokwadi handidi kuti vana vangu ndirasikirwe navo kana kuti tiparadzarise mhuri vana. Imi ndii munoziva nenzvimbo dzamunadzo kuti munodzvekenyedza sei. Hamuna here madzvekenyedzero amungaite nokuti tiri kutaura nyaya iyi iri pamusha penyu ipapo kuti here mune madzvekenyedzero amungaite ipapo kana kuti hapakwanisiki? Ah, inini chandinopa kwamuri inini kudai so ndinenge ndaona kuti nyaya iyi haigoneka saka ndiri kupa inini dare kuti mundibatsire. Maita zvakanaka baba. Ndofunga zvida kutaurwa namambo ndezvekuti pachishona tinoti kupanga zano munopanga wine rako. Imimi munogona kuve mune zano ramakunga mapa kumhuri yenyu rikaramba kutambirwa. Saka ndokuda kuti zvigare riwane pekubvira. Imimi pamakambenge makurukura nyaya yenyu makakurukura makasvika papi? Ah, ndakakurukura handina kukurukura nevaviri ava ndakabvunzawo umwe mhuri yangu nokuti pane vanhu varipo vanenge vakawanda saka ivo vakati a ah, nyaya yekuti izvo mugadzirisane nevanhu ava kuita se kutoidzorera mudare yokurukura. Eh, ndofunga vari kukubvunzai avakanga vasipo Mune matauriro amakaita ndakaita ai mama kutaura zvekupedzai nhau handiti zvamakaita ndakaita aiwa tiri kukupai nguva ndozvikubvunza kuti makanga mambofunga zvipi ndofunga zvamava mafunga imi ndozvamakanopa kuvanhu vedare kuti ndakanga ndafunga ndatizvo vanhu avo ngavaite chi half to half Nokuona kudaro ndakaona kuti zvinhu vanhu havazogarisana zvakanaka futi saka inini ndiri kupa kwamuri vedare. Vamunyisi regai ndikubvunzei chiitika imi ndimi baba ndimi baba munoitisa mataura mataura eh, munogona kutaura kuziva kuti pane vamwe vana vanogona kuti zvamukutaura hazvisirizvo Ndizvozvo. Kune vamwe vana vari kukupikisai mashoko amataura amuri kutaura ekuti manga mafunga kuti hafu hafu. Imimi kana muri munawo wainzwa munotaura kuti aiwa pandakataura nyaya yangu kune vamwe vana chimwe chikwata chakati kwete toziva kuti kune chimwe chikwata chiri kudii chiri kuramba. Ndikuva ndipo patinogona kubvira nyaya. Hapana chikwata chiri kuramba. Chaigoramba chinogotadza nei zvino kana pasina chiri kuramba chii chatadzisa? Saka ndiri kuti zvenyaya yakaitwa nevakuru vakaenda kare inini nditse zvangu ndikuona kuti ha nyaya yandingaigoni asi dare rinondichenesera nyaya yangu. Asi kababa muri vese muri kuti hakuna akakupikisai ndivo masanaimakuziva muri kuti hapana akakupikisai Hapana. Saka munocheneswa chakuna chii? Chandinotaura pakucheneswa ndepekuti izvo yadhinoziva ndeyana yake uyu baba wake akagarawo pamba pake saka inini handikwanisi kuti izvo zvakati iwe ita zvakati iwe ita zvakati. Amuringisi kutaura kuti muchiziva kuti nyaya yaamai vari kuuya ndokubva maona kuti uyowo akazogara kugara kwake akagara muyadhi iri kana kuti Aiwa yadhi yakanga iri yaamai vouyu. Yaamai vouyu. Saka uyu ndiye muridzi weyadhi pa. Aiwa ndizvo zvandiri kuti ndichenesere. Dambudziko raitika pana vamuringisi ndariona. Vane dambudziko rimwe chete. Ndimi mukuru asa. Eh. Dambudziko renyu munotya kuroyiwa. Handiti? Munokuroyiwa handiti? Zvino mugone mutadze munongoroyiwa. Munongoroyiwa chete achikwaroyiwa. Imimi kana muri baba chibvisai nyaya dzekuroyiwa chimirai sababa. Aiwa iyo inotongwa. Womuda kuti isu tisitorerwe nyaya dzenyu manje. Honda ratorewe. Takambonzwa apa mayadhi aya ari kuita semaviri mayadhi acho iwayo imwe yadhi iyi munhu muridzi weyadhi imwe yacho iyi Haasi kuda kuvaka nekuti akati kwairi kwachina hakuna anozoona kuti ndavaka sei. Izvo handizive kuti izvo zvinhu zvaitika ndisipo saka inini. Ndapo ndiri pamusha asi handigareki. Ndinotongourwa kuti zvakamira zvakadai. Baba vangu, Nehikini Smith akanokureta zvombo zvehondo zvaakanga ashandisa kurwisa isusu. Handiti ka? Patakatora nyika, ivo vari kutonga vanhu vari kutobhadhara chikwereti chacho ichocho. Ndiye unenge atobaba. Zvokuti makanga musipo is not an equation yatingatanga kutaura nezvayo panapa. Kana muri baba, ndimi baba. Chitongai musha wenyu. Alright, ndokuzvinzwa asi kwanhasi chimbonditomberera. Pamusoro idare ka muda kuti dare rine risimbe rinokuchekanisa here dare rine Aiwa. Ndokutonge kwamukutaura muringi. Ndakatongerwa musha wangu nedare panguva inoka zvinondipa kuti zvo ndirenuke ndigare zviri nani nokuti zvo handide kuvanzira. Right, nyaya iripo ndeyekudai. Iye zvino izvi payadhi ipapo sokuziva kwamuri kuita pakavakwa here? Hongu, pakavakwa. Pakavakwa nani? Nababa vomumwe mwana. Takuti vanenge vaine zvekutaura munozosumudza maoko tinokushevedzai. Regai ava vari kutanga vabvunzwa ava vambotaura ndovari kutanga vari kana musina kugara apa pamutanda imbonyararai tombopedzerana nevapi tanga taona kuti zvo patinoda kuti tifambe napo hapasi kuda kujeka vamwe mune panoda kuti mutibatsira kujekesa ipapo tokupai mukana. Saka ndo patiri kutaura ipapo kuti iye zvino pane dzimba dzakavakwa dziripo ndedzebaba wowe, pane dzimwe dzimba futi pane pane nhingi, pane kitchen, pogoti pane imwe diki so yevazukuru vangu nevana vatete vacho navakashanda iripo. Iripo. Vana vatete vacho, vana vatete vacho? Vana vatete ava iripo imba pane ndo iripo. Usashandise foni yako. Foni yambe. Chimboisa. Aiwa, usati waningirikana, hausati waponsiwa zvake. Ehe. Saka iye zvino izvi pari kuti imba yeuyu wokuti imba yatete yevazukuru venyu yatete venyu yacho iripo. Saka right, nhau iripo ndeyekuti iye zvino izvi uyu zvaaripo ipapa akarima papi? Hapana kurimwa here pana pamba? Pakarimwa, pakarimwa nani? Handisi kuziva. Ndiani akarimapo iwe? Ava ndo vakarima. Alright, iwewe une pawakarima here ipapo? Saka ndekupi kwawakarima izvizvi? Hapana. Okay, pane imwe nzvimbo here baba yaifanira kuve, nokuti ndakanzwa mashoko panapa achitaura kuti kune imwe nzvimbo inove ine stand? Hatimokuzi stand iyi ndo yaifanira kunge yakanovakira baba wauyu. Zvino havana kuzonovakira. Ndofunga iyi stand yatete iyi iri kudhuze kwerodhi, kwokuti wakavaka inopenya, iyo inenge iri kuout. Pakambotaurwa saizvozvo, ndizvozvo here? Makangozvinzwa, hamuizive stand iyo? Nokutezvo pane mastendi maviri andinoziva. Panoti vana vanina vangu vekwamaini vane kurima kumumwe kudhuze kwanagara. Uyu baba vake akanga anzi anopuwa kupi? Kugadheni. Baba wake uyu? Akazovakira kwatete. Kwatete. Asi akanga apuwa kunzi kwako ndokuko. Saka ikoko kwaakanga anzi unofanira kuvakirawo kuriko here? Kuriko. Oh, nai pamusoro ipapo ndakandisira kuti tipanane zano. Muri kutsvaga zano kwatiri, handitika? Ko hazvaigoneka here kudai izvi ndimi matikumbira? Kana zvisingaite munongondirambira. Ndofunga uku kudhuze nekurodhi kuri kutaurwa uku kune vava nevava. Ko imba nzvimbo yekugadheni yakakura zvakadii? Ah. Zvavangoda kutodzana. Zvakada kutodzana. Ko hamaigoni here kuti moti yekugadheni iyoyo motsemurana nepakati iyi motsemurana nepakati. Zvaitadzika. Handiziviwo kuti ivo vanozvitiwo kudii. Akuda kupanana zano nokuti nyaya iripo hatisi kuda kuti tikuparadzanisei toda kuti tiedze kukubatanidzai maigona kuti yekugadheni tomukamura muoko muoko yokukuku muoko muoko hazvaigoneka here sevanhu muri pachenyu Izvo zvaigona kuitika nokuti zvichishandura kuti vanhu vaita se vasazokokorodzana. Baba, tofunga mune mashoko makambotaura last time. Oh, tatutsirei. Pamusoro vedare. Nyaya yakutaurwa pane stand mukati. Kana tichicherechedza mashoko ataurwa nemukoma padare rokutanga, vakati havana chavanoziva pamusoro penyaya iyi. Stand iri kutaurwa iyi, it's a creation yemafacts yekuti nyaya ite somwe mutauro wemota. Baba havana kubvira vagovera kugadheni pamunhu nemumwe mwana. Hakuna stand rakacreatwa. Garden ragara riri garden. Riri kunzi stand. Baba womukomana uyu pavakapiwa stand natete. Aiwa ini nacho. Aiwa, hati ndozvamakataura last time. Maakudzokerera manje. Taifunga kuti muda ku eh. Ndauza kuti nyaya stand yekugarden. Hakuna kucreatwa stand yekugarden. Hakuna garden ramainini negarden ramai. Alright, tainzwa iyo. Pana amai avo. Hanzvadzi yangu akafamba nemakore avaka pamba apa akazvara vana vana vatatu ndiri hanzvadzi yacho ndini mukuru kune akomana akazvikwasirwa tete ndikazosara ndichichengeta vana kune makore hanzvadzi yangu akavaka ipapo akazvara vana vatatu uyu mukomana atine vana vaviri musikana gotwe akatorwa atori nemwana mukomana pakati asati pakazwa kuvakwa stendi yakaitwa foundation aenda kuvakwa one day vakagarisana atete vangu hanzvadzi yababa wangu hanzvadzi yababa wangu inini vakaita chido chokupa hanzvadzi yangu saka nyaya iri kunetsa mumusha medu ndekuti baba vangu vairora vakadzi vakawanda ava mhuri yekutanga yamukutaura yanhanzvadzi yangu imba hombe isu vamwe tiri padiki saka imba hombe iyi ine ukosha hwekuti ndiwo chidyo hombe sei yakapuwa uyu atiti vakasadza mwana weimba diki uyu achipuwa iapa Right. Nhau iripo tinoda kuenzanisa nhau, hatidi kutaura nhau dzekuti vanhu vaitira nemataka. Hatidi, garai zviri pasi amai. Tinoda kuenzanisa nyaya nokuti nyaya iyi takaisedza pachirungu, nyaya iyi takaishanda pachirungu, munopesana. Hatidi. Eh, inyaya yekuti eh, isu tanga taidzosera kwakuri kuti vanhu vawirirana ati nokuti dare rino harisi dare rekupedzisera munogona kuenda kune dare riri pamusoro ati hatirambi asi tinenge tichiti zvauya nenhau ndozvatinotarisa nokuti isusu tiri kubvunza baba hatiti baba vatiri kutaura nezvavo ndo vari pano e, takaona baba makuvati ndokuimba huru e, mumwe woti havana zvavanoziva ah, hatiti masona dare rino nderechizezuru nderechivanhu kuti tinoziva isusu kuti mumisha munana baba saka ndosaka ndakati inini nhau idzi monodzigarira pasi nokuti nyaya iripo ndeyekuti mese makabvumirana kuti stendi ndeatete mese muno makabvumirana Nhau iripo chete ndeyekuti vamwe vari kuti atete vakazopa muzukuru atete vana vatete ava vari kuti istendi yamai vangu uri kuona nhau yepaini eh? pakanyorera noti chirungu chinoti vakanyorera here naateta hatimuzwa kuti uyo azogara pakanyorera here kana kuti muzukuru uyu akanga akugara naatete ava pamba. Akazosvika kuvakawo imba yake. Hatikuzvo ndomatorero. Asi chokwadi chichireva kuti imba iyi ndeyatete venyu. Saka isusu tinofana nokuti chirungu chinongoti ndepaaniko pamabvumirana mese mabvumirana kuti istendi yaatete. Vanhukadzi vane simba rekuwana mastendi. Vanhukadzi Zimbabwe ina haidzvanyirire vanhukadzi, munoziva mukadzi anotoita musha wake kutoenda mberi, ende mukadzi anotodzoka mumusha make kutoti ndiri kudawo stand, ndadzoka kwandarambwa kuka, ndadzoka kuzodii, ndiri kuda stand, wobva apuwa. Iye ari mwana womusha imo, asi akafa, muri kubo akafa. Zvazvinoita maite zvekuti zvakuitwa nedare remusha kuti pochiitwa sei, nokuti nhasi rufu rwakauya mumusha harigoni kufamba risina dunzvi. Dunzvi racho rinofambisa mwana wani watete, atete ndiye anofambisa nhau musha. Vamwe vakatokomborerwa kuve nedunzvi musha, nhau yakatongoita kakamani haachabva kugweru. Hatiri masoro. Saka maona iri nhau yana yandaunza mumusha muna baba okuti maigara pasi nababa morongedzana, moronga chimwe chete chaicho chakanaka chinoita kuti vanhu vanzwanane. Hatiri masoro, nokuti ndakapa judgment yangu panapa, munoenda mberi, but ndiri kutaura maererano nezvamunenge makataura, ndo zvandinopa judgment yangu. Baba ari kuti zvakati, ava vakati zvakati, nokuti akabvunzisa pana amai amai mudzimai waMuringisi vakanga vari mukuru ari baba pamusha ipapo, vakanga vari pano vakapa umbowo hwavo, asi takavabvunza kuti nzvimbo iyi ndeyani, zvakanzi stendi yakapuwa atete zvechokwadi, yakapuwa, vakabvuma ivo kuti yakapuwa atete zvechokwadi, vakataura mashoko iwayo. Hatiri maona. Saka ndaona inini kuti uyu semuzukuru kana akagara naatete pamusha akavakawo imba yake, kana kuti akapuwa stendi naatete, kana ari akapuwa stendi naatete, ko vana vacho vaikopindira papi? Iye akapuwa stendi naatete. Ndo patinenge tichida kuti pakanyorera rimwe here chirungu chinoti zvakaitika izvi kuti uyu azopuwa stendi, nokuti kumusha kuna hakuna njambanja, kumusha hakuna njambanja. Isusu zvatinoita kana tichitonga nyaya, tinoda kuenzanisa nyaya, togoitawo pachivanhu pokuti vanhu vasare vachiwirirana. Ndosaka muchiona tiri ari matare edu takashandisa chirungu, munopararana, nokuti chirungu chinongoti ndepani ndepaningi, zvapera. Hati masoro zvino isi tiri kushandisa chivanhu chokuti wiriranai pachivanhu. Ndosaka matare aya aripo, ndosaka ndakakupai nguva. Zvino makauya muno zvakare muchitaura mataurire, ndatofunga izvezvi kuti ndoda kumbokupai second chance. Budai panze mesa chakushedza.